braisanganza achindibvunza kuti wakauraya. Ndakazobva kumusika basa ndoita kutengesa. Ndichisvika ndinonzwa mahunga aitaurwa. Ndakati handibvunze munhu asi ndoda kuzvionera pachena. Zvakaitika izvozvo zvakaramba zvichiendera mberi. Ndakazozvizwa pachezvake iye anwa achitaura achindipumha achida kurwisana neni. Asi ndakazvitora semunhu mukuru ndizopara mhosva. Ndogona kumukuwadza kana kumutema. Ndopara mhosva ndikandimusiye. Ndakaenda kuna baba wake namai wake ndikavashedza ndikavaudza, zviri kuita mwana wenyu izvi ndizvo here? Ko munhu izvi anonzi akafa Judha, akafira kumba kwani? Handakafira pamba penyu. Mukazotishedza imimi, mukazotishedza, mapurisa akauya akawatora mutumbi ari pamba penyu, akafira pamba penyu. Akaenda akaita postmortem nehama dzacho ndokwamuzana munhu. Hapana chakaoneka. Akaramba achienderera mberi 2023 2024 ndipakandakazotaura mhuri yangu yakunditi ko imimi baba sei musiri kusimudza musoro asi makazviita. Kati aiwana uyu mwana uyu zvaari kuita izvi hazvinaonaka. Ndichambotaura nawabereki wacho, ndakataura futi nawabereki wacho. Mubereki wacho akapindura achiti sisi tiri kumutadza baba wacho. Ndikashedza mai wacho akayamba kwangu akakumbira ruregero. Ndikati imimi hamundikumbiri ruregerero. Iye ndiye anouya achikumbira ruregero pachezvo zvake. Ndiye anotaura nemurume wake. Imimi munokumbira ruregero pane munhu arikutaura zvinhu zvake. Ko ari kupenge ungana utaura zvikabuda maapu zvikasvika nokuSouth Africa kuti ndini ndakauraya. Mai wacho akasvika kutaura mwana wake panchakamhindura akapindurwa. Ndakamirira zoti gore rapera 2024 akavafika pashopu pangu akaita noise kadorwisana neni kuti iwe wakauraya chekuti chamai wako bechera mai wako mukadzi wakarunyengwa kuHarare mai wako bechera mai yake. Ndakapindura futi sabhuku anga atori sabhuku muruzotora mwana wacho. Ndakatashaya kutaura ndakabva ndasvisa kuna sabhuku. Saka ndakazoona kuti ndikagara zvakadaro zviti pete ndiende kwasabhuku. Ndakabva ndaenda kwasabhuku handausa sabhuku. Sabhuku ndinoda kuti nyaya ndimhangare kwazoda kuti itongwe ndikati hongoda kuti itongwe. Samari yangu $15. Sabhuku akamushedza akabva aramba. Sabhuku abva yabva andiudza kuti ari kuramba. Ngati no sabhuku mira mutaure futi. Vaenda kumudza futi sabhuku akaramba kuti nditongwe nasabhuku. Sabhuku akati ini nyaya yangu hachaigoni. Iwe chienda kwa mambo Chikomba. Ngati andipe tsamba ndiri kwa mambo Chikomba. Ndakabva ndapiwa tsamba ndaenda kwa mambo Chikomba. Ndibva ndaenda kumangana mhosva yangu. Mambo Chikomba achibva ati iye Ishe Chikomba but iye ndichamunyorera tsamba. Akanyorerwa tsamba yekutanga kuti aende kudare. Ndakasiona sabhuku akaramba akati nditongwe ngaende kwainoda kuenda ini ndandisungwa. Vandadzoka ndakudare kanzi ari kuramba kanzi mina tinyore futi tsamba yechitu. Akabva anyora futi yechitu. Munino akachibva auya anyora yechitu akasvika pashopu pangu akadhakwa futi akamwa doro akabva akamwa doro kudaro akandituka futi kuti iwewe chekuti chako iwewe saka wakauraya Judha. Ndakamupindura murume kuti chote mutaure ndekwasanganza here kana ndekwamuzana mombe imi muri kwamuzana mombe kana muri kwasanganza. Ndakaenda futi kwa Ishe mukomana akadaidza munin'ina wake uyu akati ndakona keke chituika. Munino wake akabvuma ndakakanganisa kuna mudhara kumutuka. Ndakamukanganisira kandi Ishe taura izvo unoda iwewe. Abvuma unoita sei? Shwa ndakabva angu ruregerero. Ndikati ndonganipe $50. Akabvisa $50 yake akataura mambo Chikomba uye akabva aramba. Vandadzoka futi musi wa 10 December kwai mambo Chikomba koi mambo komana zvasi kuuya modii. Ndakasvikako mambo akati ayo mira timushedze futi. Hakuna munhu achief Mutasa mambo Mutasa mambo aiwa Ishe Chikomba sorry Ishe Chikomba ndipakaita nyaya yakatongwa zveshua musi wa 10 December uya haana kuuya. Ishe Chikomba akati ndakunyora tsamba iwe uri kudei kwaari zvaari kuramba kuenda. Ndikati ini apa ndinogona kudamba imi ndimunotaura nyaya yekutende mbiri gozi ari kundipfuma izvo ndisana kuti ari kuramba. Ishe Chikomba akati chitaura zvauri kuda iwewe. Ini ndakataura zvandoda ndikati kundipfuma deformation yaari kundiita ini ndoda mombe 4. Akanyora shuwa tsamba ndakukupa tsamba iwewe waende kwa chief Mutasa. Ndakapiwa shuwa tsamba ndikavana musi wa 30 December panapo. Ndikapa mapanani ndikapiwa mapepa chinzi munouya musi wa 18 January
Shomso 18 January ndakauya. Hana kuya. Ndikasvika ndikasafunya jambe nyaya yangu namabharani. Konkomana zvarisikuya toita sei? Patakumunyorera tsamba last tsamba yekuti auye kuno kana asina kuya toona tozoita sei. Shuwa ndakaitirwa inini tsamba iyoyo. Iva ndaenda kupa sabhuku. Sabhuku kwanzi ndikupe tsamba ishi. Mumupe ari kudika nodana musi wa1. Shuwa sabhuku akaenda kumupa tsamba akagamuchira tsamba. Vatambira tsamba yake. Vaitadzi musi wa1. Ndicho ndawana auya ndiye ari apo. Ndomanyira zvakaita. Atende. Iwe nyaya wanasa utoza. Chaunyasa urachiyo. Uzotora zvinhu tu zviri critical. Saka neto zoti chaunyasa kudai papo. Chaumangana. Ndichipi. Wataura nyaya kuti Shishkumba akatonga nyaya. Akabhadharisa munhu kuti abhadhara $50. Anoti munini wacho. Muningina wacho wanga uri wese munini wacho wachitituka munini wacho akabvuma. Uyakara. Ndopa ndokutaura kaiwa. Kuti muningina akabhadhara $50. Which means kuti admission of guilt. Kuti zvakatoitika. Takazviita. Abvuma uyo hana kuya kukoti. Imhosva yacho insubordination. Kuzvidza dare. Ndio mhosva yake kutanga. Asi iwewe kwacho uya. Wati iwewe. Nyaya yako ndekuti uyu akakupuma. Ndizvo? Akakupuma. Saka iwe, why are you satisfied nekungozi ndapumwa wabva wabhadhara wabva wanyara? Because nyaya chaiyo handi yekubhadhara wazopumwa. Nyaya chaiyo ndekuti nyaya youri kupumirwa wakaite. Inini handina kuita. Ndopada kubva ipapo. Iwewe izvazvo. Ndosaka ndati pane pandisiri kudii pasiri clear. Nyaya haisi pekuti uri kupumwa. Nyaya iri pekuti zvauri kupumirwa zvakaitika here. Because chanandi kudai nini ndaida brief background. Ndazwa kuti mwana wekwa Muzanamombe akaoneka pamba pane Pau akafa. Then ndingamutangira here mutango kuti ndakupuma. Ndozwa kuti akambofa sei. Izvo akaoneka ari pamba pake. Mapurisa akati chii chakaitika kuti azooneka ari pamba pawo awozopuma iwewe asi munhu akafa ari kuoneka ari pamba pako. Zvakaitika ngezvekuti inini ndaive ndiri kumunhu. Amai vake ndingatomuti amai nini. Amai vake murume wavo namai wangu mukoma nemunini wavo vakaberekwa vari zamu rimwe. Munina wangu akasunga akaenda kwaMutare. Inini ndiri kumba ndiri kumunda. Mai veava ndiwo akandifonera ndiri kumunda inini. But pakuuya muone zvaitika kuno mukomana anga ari kutsvagwa uya ari kuno pamba pedu. Ndikabva kumunda ndiri kuma4 ndikakwira pamba pawo ndikasvika pamba anga akatofa pamba pakuti pamba pawo ndipana pateriti yakadzara panga akatofa atori mukomana iye ndekwaMuzanamombe. Avandishedza ini ndakaenda kuonda mupapa wenharaunda yesemasabhuku esanga ari pane mapurisa anga apa. Saka ini zvakashamisa mukomana akatohwa akaenda kwaMubarura abva kwaRuda kaikoigwa. WekwaMuzanamombe pane zvakataura. WekwaMuzanamombe. Ini ndokusumuka ndi munhu anotengesa ndakabva ndaenda kuHarare 2017. Ndadzoka kubva kuHarare ndakanzonzwa zvichitaurwa chete kunzi iwe wakabva kuno kuenda kutengesa ndiwo wakanzi Akauraya. Ndikati nani? Havana kuda kutaura ndakaramba ndakanyara. Uye akazouya direct zvisiri kunyepa akamudora direct. Achiti iwe ndiwo Akauraya kuburikidza inini ndahaya mota yakatakura zvinhu zvangu zvokuya pashopu pangu. Uye anga ari mumota imomo. Mota yeyo dzichibhadhara mari kaudza mwana wangu mari ina kuti ubhadhare mari akati $10 ko ndikati awe zvaruda $14 kachimira ndibvise $4 yacho tege kutaura ndipo akabuda murume wake mota imomo akanga agara mberi kwemota akati usati shungurudze kuti da kuenda saka wakauraya Judha ndokurova achibva abuda bandibata kora pamwe ndipo akazvakatangira ipapo. Ini ndakabva ndasumuka ndakaenda pashopu pangu ndikati mwana izvi ari kunditaura ndizvo here akabhatiza afamba nenzira akafamba taura wakauraya Judha saka wakauraya Judha iwe ndipakatangira nyaya iyo.
kupuma zvinoreve kupuma kunzi wakauraya kungakauraya munhu ndokupuma kunzi wakauraya kupuma define the word kupuma ukati kupuma munhu handisi it means kuti uri kutaura iye zvaari kuti haana kudii handisi inini ndiri kudai nini pekuti unditaure kuti it was proved beyond reasonable doubt that handiwe wakazvita vandiri ninouzoti handine zvidakati handiri ini handine zvokata but iye ndiari kutaura izvozvo mapurisa haana mboya kana kwandiri mapurisa anotora mutumbu rwandoindonawekomzana mapurisa anomboenda kwandiri kana wekomzana kwati unokanditaura izvozvo ndopazvoda kuzondikubatsire shama kuti kana nyaya yatotorwa yamumako emapurisa paifanira kuitwa postmortem mari dzavo dzepostmortem akati chii inini mari dzavo dzepostmortem kuno wakaenda wachokomzana mangu wakataura tapanototakaona bozi akapumurwa nemapurisa tatitoripoimunesawakomzana mambo wasiwanopa ripoti yepostmortem aiwa mapurisa postmortem report yakati chii aripoti haine chakataura kusvikana nhasi hapana chatakamubvunzwa ripoti pane chakaigereka kuti hapana chakaita ini handizive bhozi nekuti ndingandiuye ndiritosvamisa uye akutotaura inini izvozvo ini handizizive izvozvo izwa mambo usaite emotional totiende pane nyaya handizvo iwe wati wakadaidzwa nehama yako kuzouya pasini ukasvika pasini vanhu vatoungana patone nemapurisa what was the purpose yekudaidza iwo mapurisa atenda kusini kuti shedza kwakanditakashedza saka pamukuru kuti munhu aitsvahoya aonekwa ari pamaperi uye muono muni nenyaro makashedzwa sabamukuru sabamukuru kuti munhu aenda pamutare uye muono munhu akatsvahoya ndibanaenda kuzochiwa kubva kumunhu andakandaenda nemavhosi angu vakasvika kuonawo vakaona kwakasvika vaonawo hauna chawakabvunzwa nemapurisa kana chawakataura mapurisa handina chawakanibvunza mapurisa kana chawakataura handina saka uyuyu kuti azoti iwewe ndiwe wakauraya zvakambobva pati handizive paari iye kuti akazoziva napati kuti andidaro because ndiye akandotanga nekudaro zvakatondishamisa ini kuti arikutanga izvazvona kupi zvakatondishamisa ini ndipanaenda kubvunza vabereki wake kuti zvinotaura mwana iyi aziona kupi ndakazviita here azvabata kupi ndibva ndanyara kubva 2022 kusvikira akunoenderera mberi kusvika 2024 komunina wake akavhuma mhosva akabhadhara $50 munin'ina wake asara kumba bcause munini wake akandoti ini ndandodairawo muzvinoitaura namukoma kuti akati zvakati kwamambo kuti kwachikomba asara kumba paakabhadhara $50 anabhadharira mukoma akazvibhadharira saka zvekuti ataura ndokuzvisi zvakutaurandikutsira mukoma hazvitauri chii iye munini wacho handisi kuziva bcause inini saka ndakazobirwa chete ndeyake uyo ari kuramurona uya kwamaita aifanira kutibatsira kuti kubvuma kwakaita handi nekutobhadhara kwakaita mari iti munhu iye ndiye witness kumashoko ese akataurwa neuyu saka munhu aifanira kutitaurira kuti umbo chaiwo kuti tichazozvishouya akazvitaura munin'ina wacho wost aifanira kubhesa pane zvataurwa nemunine bcause munini akana kubhadhara $50 ekuti zvishuwa takazvitaura handiti uyu akwe haasina marambiro ariwo apapa handina kuziva kana dareropa kuti rakandipasapoti yauye hana kuziva vachief bambo its okay gare pasi bambo musapedze ingoro nyaya yekutaura kwamboizovetsimba inyaya kuzi makataura here izvo zvokutaura zvinoba kana kuti hamuna kuzvitaura ini pamusoro pamberi pedare ramambo Mutasa nida kuti undibvunzirewo baba ndikumbira aiwa ndakutaura zvakakatangira nyaya chimubindira mvudzi tozokupa nguva yekutaura handina kuzvitaura hauna kuzvitaura saka iwo munini wako kana usina kuzvitaura munini wako akabvuma sei kuti akazvitaura
nemuningina pakatosiyana pazvakaitika machapters acho. Muningina akazviitiro zvake ega, inini akazviitiro zvangu ndega. Pamusoro pedare ramambo Mutasa. Ndikumbira mundibvunzire baba vangu. Zvakaitika ndaibva kumashopu muna October. Tava tiri 3 nchibva kubasa vangu ndoputitsa maputsi. Takasvika tichibuda mukona, takanzwa noise patakishop ya baba vangu. Baba vangu chaiko. Takuda kupota rimwe kona racho rechi2. Takasangana neanonzi Pesi Kombo. Ndaiwa nemune wake pa 3 vedu ngati. Tikati naye baba munini chii? Asi dako akataki shop yangu pasaidi neya baba wako. Asi baba wako anichekera pushi rangu nebanga. Tikati izvozvo chete. Kasi tikati handi. Takasvika pataki shop baba wangu. Wachita noise. Ndagara kumashoni singamhoresani nawo. Paiva nemota yanga iri muroad CRV. Tikati regai ndinzvenga sinoto wandioni. Ndopa ndakazama kunzvenga paya ndakashedzwa nemunhu. Kuti Brian mira hapo ndakabva ndamira. Apa baba wangu airwisana nevanhu vavo kuda kudi kuda kuaka takishopu kuti ngochida kuisa pasaidi pe ya baba wangu. Baba wangu akanga asingadi. Pane mweya wegodo nemweya weshaisana. Baba wangu ndopa wakauya. Akati Brian uri kudei pana. Wakatanga kundirowa. Wandirowa wakandizingizira namukoma achi. Panokati Samura munozviitirei? Asi aiyo afani kudini kunge ari apo. Wandirowa kudaro wakandiudza kuti mukadzi wangu anonyengwa nemugaisi. Ini ndikati baba pazuro panga pedu pakaoneka pakafa munhu. Asi parufu pemunhu imi maiwepo. Pakabvunza zapana nechinhu chemunhu here? Kazi hapana. Asi baba wangu akazoya after gore nebanga pamuzana mumbi pasaidi papa pedu. Ndo mashoko andakawaudza. Baba wangu arapa. Tabva ipapo akazvitaurira futi kwa River tiri kurufu namukoma wemufi kuzive banga remuningina wangu gara naro kusvika amen. Ndo pane nyaya yese. Ndo chokwadi chandikuziva ini. Oh. Nyaya ndikuti bambo wakazoya nebanga remufi. Asi parufu waiwepo pakavhunzwa kuzi hapana nechinhu chemufi here nenyaya yetakishop yaiswa pasaidi peyawo ivo vane mweya majerasi. Chokwadi chanda kutaura pano kuti yazowakirwei takishop iyoyo. Nyaya iyo akatomboenda nayo kumapurisa zvikazi nemapurisa maona zvichiita here baba wangu avo kana kwatinogara chaiko. Uyu nyakufa ndiye akada kuwaka takishop. Aiwa mira totsvada kulinganyedza because kana nyaya kufa ngasina chekuita netakishop panyaya yedu apa takishop inopindirei. Aiwa ini ndaipfuura patakishop pandashedza ndati nyamufi muzane mombe ndiye anga ari kuwaka here takishop papasudiwa nababa ndimuriri hasiye ndimuriri. Saka iye lingi yake netakishop iri vapi? Akati uri kutamba namuriri ada kuwaka takishop iri pamwe chete. Ndowe pakazoti tisvike pakukandidzana kuti mimi baba andirowa. Iwo waitamba namuriri. Muriri ndiye muzana mombe. Aiwa muzana mombe ndeveka. Ndo saka ndikuti muzana mombe ndiye mufi. Muzana mombe ndiye mufi. Saka ndikuda lingi yetakishop newe namuriri nemufi. Mufi ndimukoma wangu. Akaonekwa apa paperi mushimunga achagoke 3 days. Achishaikwa. Ini ndakadaenda kugogo tachibva kurufuka mutoko tikapadzana mama Harare. Baba wangu akasvika papakarara mufi. Akaonekwa nemuningina wangu anonzi Kelvin. Mufi uyu. Baba wavo parufu wanga waripo. Hama dzemufi dzakabvunza kuti hapana nechinhu chemunhu here. Samhari bangapa. Munhu akafa akaoneka akafira pamba penyu. Pamba pasanganza pamba penyu. Pamba penyu. Right. Sei wanhu vasina kuti ndimi Akauraya. Vanhu vakati tisu tauraya. Wanhu wakati ndimi. Kana shoko rese rakafamba mhoni pakazwa nepasanganza Akauraya. Handiti. Imimi mva mati hamusi imi mva matsvagawo wenyu kuti ndiye Akauraya. Hatina kutsvaga. Takanetsana nababa wangu. Vakanditi mukadzi wako akanyengwa iyo ndeimwe imangare iri separate. Yekuti mukadzi wako akazi aronyengwa nemugaisi. Imwewo nyaya ndoidawo yakadaro. Imangaro yakadaro. Iwe bosi iyo haina baba wangu wakaruya sewitness baba. Kuti ndiye akaona painyengana vanhu varutwa. Asi hatinayo ndiye kufa kwemunhu. Mufi aoneka ari akafira pamba penyu. Handiti. Uyu banga uyu rarutaura yes rine chekuita handiti. Asi tikuti banga handiro rakazwa rakupa simba utaure kuti uyu munhu nekuti ndiwo wanga ine banga saka ndiwauraya. Wakabaiwe munhu haana kubaiwa.
Akangori vakaradzikwa asina kana wanda. Saka banga iro kunyangoendesesa banga rakashandisa. Pabanga pakabvundoza hapana nechinhu chemufero. Iwewe wambosina chikwere chake. Inini ina risina chikwere banga rakoni kwarina baba. Chekora banga. Because pakaza hapana munhu hapana mwana nechinhu chemunhu here. Unotora munhu nechikwere nyabudhora. Kana nyamba utengera zedi uchiti chamupa dhora rake chikwere une chiro chake. Sewewe semunhu aitamba naye chikwere chake unacho. Iwe haumbochishaya chikwere chake wakadzosa here. Mamusina problem sauka ine chikwere wakadzosa here. Izwai bambo, nyaya iri kutaura very simple. Nyaya iri kuda kuti tidziwe kuziva kuti iwewe handiti chakati uzosvike pekutaura kuti uyu ndiye akauraya wakanga waonei, because munhu akafa haana kuoneka ine wanga rebanga. Handiti saka iwewe chiri kuti ufunga kuti banga iri rine chekuita nekufa kwemunhu chii? Baba wakazouya kwazana munhu wakati nebanga remunun'una wenyu zvakashata here ukazi nowaridze mufi takabvunza wani zvokuti makabvunza itsoki asi depende kuti munhu auya achibanga ndine banga remwana wenyu chakashata kuti waipo ndine banga remwana wenyu. ini ndo mashoko andakawaudza baba wangu. Ndati chakashata kuti baba wauya kuti ndine banga remufi chii? Kuhama dzake dziya dzemufi. Maonera ako chakashata chii? Aiwa munhu wakapodza handine nini yake inandinayo. Makataurwa nyaya iyo anozvifunga. Akazofunga ndaona kuti ndine banga rake ndaakunaye nebanga rake. Pane chakashata. Hapana pasina chakashata. Saka siye uramba wakabatirira kubanga iwo. Ndaiwo wanga wandikudziwa kuti ukadza wakanyanga neukaisa. Iwewe marwadzo ekunyengerwa mukadzi ndo haaku kutuma manje kutaura zvisina basa kupare mhosva yekuti ava ndo vakauraya iwo vasina kuuraya. because hauna une here proof here yekuti uya nechekuita nekufa kwemunhu. Aiwa ina anga watakauraya. Wakati Takati mune banga remufi. aiwa iye banga radzosa here. Babangwa. Wana banga radzosa here. Hanoridzosa wabereka mufi wakariramba. Izvozvo banga rakadzoswa asi ndovhararamba. Zvinorevei? Zvinorevei? Ndine chikwere chako $50 ndobva ndaya ne$30 ndobva wairamba. Azvo ndizvo uhoiramba. Kana ndakubvunza kuti wakaita nemari ndakaita ne$30 iwe unoti chii? Haana kuyairamba. Wakaenda ndikaita sei? Ukairamba. Saka ndimhosva mberi ndiwe wakaramba. Asi munhu auya nechii? Makati mimi makadaidzira pakazara vanhu kuti munhu ane chinhu chemufi wese ngauye nechi nacho. Andizvo ivi nyangwe dai akakazvizwa kana asina kuzvizwa asi wakauya nechi nebanga sekudaidzira kwamakaita kuti pane nechinhu chemufi ndakazara nebanga remufi ndauya naro mubva mariramba. Chakati murirambe chii? Ivi muri makadaidza kuti muda zvinhu zvemufi zvese munhu auya nacho mamairamba. Makarirambirei banga? It means there is a reason why makaramba banga. Reason yenyu kuramba banga ivi muri madaidza kuti munhu yese ane chinhu chemufi ngachiuye. Sei musina kuramba mumwe wese wakauya nemari? Sei musina kuramba mumwe wakauya nemari wese asi makaramba akauya nebanga? Vamwe wese wakauya nemari wakauya nemugomo nemapleti makatambira asi wakauya nebanga vamaramba. Asi ndimi makadaidzira imi kuti munhu wese ane chinhu chemufi ngauye nacho. Asi ndakataura hama dzake ndodzakadai. Izvi ndosandibvunza kuti hama dzake dzakarambirei banga? Uzive banga ndiro wakufamba naro kairo.
uchida kugadzirawo nyaya dzako iwe wakufamba neibanga rekuti wanga bamba remufi handisi kuti iwe uzonetsana uzosvike pekutaurwa maponda mwoyo wakazotaurwa kuti mukadzi wako urinyengwa nemugaisi handisi handingange nyaya kuti wanga utaura nenyaya yebanga kuti uzotaurwa iwe kuti mukadzi wako urinyengwa nemugaisi iwe handi wanga utaura nyaya yebanga angandirowa ndakataura nyaya yebanga ndakataura saka unyimidzwa wanga uri mupulani musataurwa kwebanga wakanga waziya sei nyaya yebanga iwe usivi hama yemufi ndimukoma wangu ishumba takagarisana pasaidi ndosasati patati pai makarambira ibanga sei wazvisiya ndisiri hama dzacho laini zvinondirwadzawo kuti munhu akoneka ari pakati pemukova wedu patati makarambira ibanga wati hausi hama yako iyo zvakuti ndishumba ihama yako nekuti wada kuti tizwe nyaya yako yekunyengerwa mukadzi ndizve aiwa zvindi baba wako andizvo asi baba wako ere saka chikunetsana baba wako chai chii ivi nyeko baba wako chai akakutaura kuti mwana wangu uri unyengerwa mukadzi zvakashata chii achisiya mukadzi achinyengwa ena zvekuti baba wako wakutaura papi kana kupika zvine basa vakazara vanhu mambo mushemeketikunetsana zvikuzwatoda yatorwa panowanhuka kana baba wako akutotaura kapakazara vanhu inizwa vanhu vese varipo wakuzvisiya urai zvakataura baba pane akashamisika here mukadzi wamweni akatoenda aiwa ndati pane akashamisika here pakazvakataurwa ndibaba wako kuti mukadzi unyengwa nemugaisi pane akashamisika here pane akashamisika bkozwa vese vakuzvisiya waishamisika iwe angazozviziva ndiwe chete baba ndiye akazoita chiwindi mapamba muviri wakati saka wamugumukira futi yako kutaura kuti wamuviri wakati saka chatingazvawaendechi iye baba akashambidzira pakazara vanhu mukadzi wakanyema nemugaisi aizoita chiremerera mukadzi wako akaenderei akati handigari musha makadaro baba wako angafamba achiudza vanhu mukadzi wako akanyema mukadzi wako angashirana nabo akaona zvakamuremera mukadzi anenge akachigarira iwe akaona zvakamuremera aiwa mukadzi wako isodzi akaona zvakamuremera akakutiza mvura yepambara ichiri kure itsotsi akatiza mvura yepambara ichiri kure asi ada kuti iwe ufunga kuti munhu akashata ndibaba wako ati mukadzi anorara newe ndiwe akamuroora andizvo kuti handigariri izvi mushaimo uri kugara musha baba here uri kugara musha mababa munini here iwe unogara pamba pako saka mukadzi wako iwe angabvira pamba pake kubva nyaya dzeko kubva nyaya yekubaba munini aiwazve mukadzi wako kana anga asingazvizivi akadii kusungisa baba nguru deformation of character adai kusungisa tezvara kuti deformation of character adai to nhasi atori munodaro totozwa nyaya yake yekuti mambo wauri ufamba uri tichi ndiri kunyengwa ndiri mugaisi andizvo panotava ndakuti mabhegi angu ndakutosunga mabhegi handingagariri zvakadaro mumusha munomu baba wako famba itaura ndiri kuhura iyo kutoti mai endai mai ko kutoenda ukati aiwa ndakuti baba wakauraya munhu ndio revenge yacho baba wakaurayawo munhu wakaendeswa mukadzi wako iwo ngautaura banga remufi pakudii imimi ndii mutaura kuti mapurisa pakauya postmortem yakataura kuti munhu haana kana scratch haana kuraiwa nebanga kana chii saka banga rinouya papi apa dai wanga unotaura kuti postmortem yakataura kuti munhu akaraiwa nebanga uyu baba wazoneka ine banga remufi ndopataitanga kutofungidzira kuti abva mubanga pamwe pane zvakaitika nebanga but munhu haana scratch haana chii asi iwe uramba wakabatira pabanga ndipo inoti chikundinesa kuti sei uramba wakabatira pabanga apa sei uri kuramba wakabatira pabanga une chaunoziva here nebanga iri chatisingazivi kana kuti une chaukazwa here nebanga iri zvisingazikani newangu because nyaya yako nebanga kayakakura chikonzero ndechei
ini ndabva kumashoko ndizifambira zvangu basa pangu. Baba wangu apo ndakasangana nemunhu anonzi Pesikombo. Atinatekerwa push na baba wacho for munhu vachidetsera panyaya tacho. Ini ndakati ndichifurane pasaidi baba wakatanga kundirowa kuti uri mubvukura ngadisa tacho pasaidi. Ndokutaka kudzana mashoko kuti ni baba mune banga remwe kunga dzoka munyengwa nemwe. Aiwa. Iwe wezotaura panyaya tacho wakutora nyaya banga. Aiwa. Baba wakandirowa. Muchimenge umwe munhu akabisa tacho pasaidi peyawo. Saka. Waindinowere. Saka zvine ine banga iri. Saka banga. Saka makangochinjana mashoko. Saka uri kubvuma kuti wakazvitaura. Saka uri kubvuma kuti wakazvitaura. Uri kubvuma kuti wakazvitaura. Wakataura asi zvekufa unotaura. Aiwa, asi iwe chimwe. Aiwa, iwe chimwe ndipo kubatsira. Kumunga kwako iwe munhu anorwadziwa nei ukamutaura kuti une banga remufi. Chinomurwadza ipapo chii chaurinyasa kutaura kuti wamudzorera iye akutaura kuti mukadzi wako unyengwa ndimugaisi. Iwe kuti une banga remufi iwe. Kumunga kwako iwe chauda kumurwadzisa chii nekumutaura kuti une banga remufi. Aiwa, ndinoda kukubvunza kuti iwe chawaifunga kuti acharwadziwa nacho maningi chii. Iye akuti mukadzi wako uryiwa bota ndini nemugaisi. Handiti iwe voti une banga remufi iwe. Marwadzo awo ungada kuisa paari ndei ari atachi kubanga. Because banga iri rine marwadzo aungafunga kuti pataura nezvebanga iri baba wacharwadziwa. Ndokuti marwadzo acho aunga akatacha kubanga ndeapi. Izwa shamwari. Iwe wakabatikana because wakaudzwa kuti mukadzi wako ari kunyengwa ndimugaisi. Iwe voti ngandidzorerewo. Kudzorera kwako voti une banga remufi. But kuva nebanga remufi zvinei chaungafunga kuti chingamurwadza zvinorwadza pai. Kuti une banga remufi iwewe zvinorwadza chii izvozvo. Chaungabva wafamba mumaraini uchi ndamutaurira. Ndamutaurira. Une banga remufi ndamutaurira. Iwo vasunga kuya komangara kuti ndazisire banga remufi. Izvi totogara totoungana kutotonga nyaya yekuti ndazinde banga remufi. Hazvisenzi bashanga. Nyaya yakamangara ndebanga here yekunyengwa mukadzi nemugaisi here ngeipechi. Ngemukumwa here ngeipi Nyaya ndeyekukumwa. Uyu auye ndiye akamangara nyaya yekuti inini uyu mukomana arifamba achitaura kuti ndakauraya. Ndopane nyaya. Asi uyu wakutaura kuti ndizotaure zvese zvandakataura inyaya yekuti uyu ndiye anga anditanga. Anga anditaura kuti mukadzi wangu uryiwa bota nemugaisi. Ndosaka ndakazozvitaura kuti ndimurwadzise. Ndopane nyaya. Asi munin'ina wake manje wakabva abvuma kuti takazvitaura. Ndobva atobhadhara $50 yematenda ndawa. Ndobva abvisa $50 yechi yematenda ndawa. Achiti zvese zvotaita izvi zvazotangira pana mukoma. Mukoma wacho ndeupi? Zvokuti munin'ina anga ava aripo kana asikwa zvisina basa because akatobvisa admission of guilt. Meaning kuti iwe nyamudai munin'ina wangu nhasi angarapa haana zvimwe zvaitaura kuti kuti mukoma takataura. Imi maitaura uye ndichitaurawo. Nine munin'ina wangu wabanga ndizotokanetsana inyaya dzawo wega. Inini yangu yakazvimirira. Nemunin'ina wangu ndedzawo wega. Hameno zvawakanetsanawo. Asaka ari kusanganisa ipapa. Inini ndakazvimirira. Nemunin'ina wangu ndedzawo wega. Wakatengesa. Nyaya yako ndeyekuti chikomba kakakubata nemhosva yekupfuma munhu. Asi maiwari haisiri nyaya dzekupfumana. Inini wari yangu manje yaya pekuti nyaya iyi yafambwa nayo here kuzvikuti pasvike pekuti pazikanwa kuti Judha Muzanamombe akambofanei. Root cause.
because zvese zvamunotaura zvekupumhana ndese hazvina kana basa. Ine nyaya ine basa ndeyekuti Judha mbuzanamombe akafa nei, paakaoneka ari pamba pasang'anza anga afa nei, because imi makukoshesa kupumhana kwenyu musingakoshesi kufa kwemunhu. Because hapana padumbozwa kuti mapurisa anoita investigation yekuti munhu akafa sei, kana mapurisa post mortem yakataura kuti munhu akafa sei. Hapana, mutori wari nekupumhana kuda kutoitana mari nemombe kuzadza matanga nenyaya yekuti ndakapumha, asi musingakoshesi kuti munhu wacho akambofa. Handiti munhu akambofa wacho azorora here? Mhuri dzauyi dzacho dziripi dzamudzane nemombe dzacho? Because ndiwo vanhu vanoda vakamira panapa nhasi ava kuti mambo tibatsire kuti tizive kuti munhu wedu akafa sei. Imi mutopumhana yanyuka asi munhu wakafa. Ende imimi makambotsvagurudzwa here kuti sei munhu akaoneka akafira mumusha menyu? Mubva madini makatya mari? Makamusiya zvakanaka? Akafa rini munhu? 2021. Iyo dzina 2025. Saka musati mafunga ndizvo 4 years down the line. November. Ah? Saka 2021 November. Ndatakafa 2021. Asi mimi semhuri sevanhu vakaoneka pamba pakafira munhu hamusati mafunga ndizvo kuti sei munhu yakambooneka akafira mumusha medu? Hamusati mafunga ndizvo. Ende hazvitorina nebasa nemi. Zvine basa nemi ndezvekupumhana nekutukana mabhawa. Chakakosha chii kunyengerwa mukadzi nekuuraya munhu? Mukadzi akanyengwa zvito unoenda kaumba kwake asi wotsvaga umwe, asi munhu akafa unomuza. Izvo zvandingaurota kuti wakatoenda usina kumbomubata bari unyengwa asi wakatoenda, meaning kuti izvozvo zvari kutonyengwa. Chiri kurwadza pachii apa? Wodai ungatontora kuti mukadzi uyu mumba ndiye anobikira tima kusina kana ndiye anaenera. Saka ndikurwadziwa kuzwa kuti uri kunyengwa nemukaisi. Zvino hembe wazvainira wazvibikira poriji rako, ukamwa tii yako yemakoni, tii yako wazvibikira izvo hembe dzakapfeka kwazvainira. Wapedza nhasi wauya pano wega munhu wautaura kuti urugwira dzindiyo urugwira haasi tori kubva mubako wakatoenda izvokutaura kwasina kutobikira murume kofi, iwe unozvibikira tii, iye utobikira murume kofi as we speak right now. Asi umire pamberi pedare rineri uchiti ndiwe wandikurwira kuti ndakarwadziwa kuti wakazi wahura. Uripi? Wakahura zvesho, ii ndo wakutohura zvesho. Tinobatsirana pamunini, tinobatsirana kuti ndabvunzwa kuti mukadzi uyu akaenda sei, ukati handigari zvakadai mumusha muno, ndakutoenda kutopfeka zvinhu zvake kutoenda just like that. Mukadzi uyu angambogara ari wako here? Wakabvisa mari? Wakarora? Saka izvo wakaenda here kuna nditezvara? Wanatezvara wakati chii? Mari iyi? Kuti baba vakashedzera kuti munhu anedizira. Mari kubva kwauri mari? Iwewe ndiwo wakadaidzire? Handisiri. Saka iwewe ndiwo wakuenda kubhadhara mari pakudii? Mutemo wani? Baba vangu vaishambidzira mukadzi wako ihuri. Izwa akambonokurorera ndiyani? Saka uyu pakurora kwako uyu anopinda papi?
sei wasina kuramba mari wakati toda kuti turu baba wako sei wasina kuti toda kuti baba wako abhadhare rura iwe zvakaenda wasvika wana baba wacho kuti toda mari mukadzi wako wakati ukabvisa mari mukadzi wako tati wakati baba wake kubereka saka akazi akakana azobhadhara ndopanichadzoka kuwasa akabhadhara handongosiwo zvakadaro ndokupera kwemarriage mami nemwana mwana kugokwe kugokwe chimushakwadi kwemukadzi uri kubhadhara maintenance ndowatumira $30 naturi kubhadhara maintenance uri kubhadhara chokwadi chiri wakamunini chokwadi chinorwadza asi chokwadi chiri kuti mukadzi asiri wenyuwa hanisa ndambona mukadzi anoenda kumusha kwake asina kupiwa bhukuru asina kuramba nemurume warara naye mumezi mukadzi anosumuka pamusha kuti azi mai wako undituka wangana wakadzi warapa utukwa ndona umwena ko kuzotona tete matuko akangani wakadzi umwe akazara asi kouti watukwa ni tete kotopfeka mabhegi koutoenda kumusha kozi iwe chiti bhadhara iwewe nekuti tete wako akatuka doesn't make any sense. Hausitaura chokwadi pane pautinyepera bambo ini pane pautinyepera iwewe nyaya yako haisikubuda basi iyo mukadzi arongedzeri kuti baba ndakatifanira mukuru wako kuenda gokwe kubva kwamutare kuenda gokwe nekuti azi ndatukwa baba munini imbochiwirirana uyu ndiye baba chaiye chaiye saka kodai anga azotukwa ndi baba wako chaiye chaiye vaitozvisunga pane chinhu chamunotinyepera pane nyaya musada kushandisa nyaya yerufu kuti wakati yakanganisa mumhuri yako iwe nemukadzi wako mamunombowirirana chamwari muri kuwirirana mukadzi kuvhura kunonga kuti akabve kuti baba mukuru wako awo handigariri izvozvo ba hama yakoyo yaasiri kugara nayo ba iri kugara kumba kwayo kotosunga mabhegi ndakuenda goko asvika iwe koko achatauri nezvako akutanga wandibhadhara saka wakazibhadhara mari $300 iwe uri kubhadhara $300 yekuti chii yekuti mhosva yako ndeiyo chawakakanganisira una tezvaro uyo asi baba wako chaiko uyo asi akamubara ko akamubara iwewe ndiye munin'ina wakewo ndinogara kure inini ndogara kilometers and a half and umakona ndisvikiko ndigona ndakanati gore ndisikasvikiko kilometer and a half ndozomuona semukadzi wake kuti ari ina ndigari naye tiche mwana uyu ndinogara kilometer and a half kumba kwake nekwangu ende ndinoziva sei kana mukadzi wako kurora wakaita mwana wemunin'ina wangu handizivi kuti akarora ende ndinoziva sei kuti ari kuhura ndomuona sei ndiri muroyeri kuti ndiende kumutarisa ndoona ari kuhura ndozomutaura mukadzi wako ari kuhura ndine wangu warora inene ndogara nawo handisani ndowaona ari kuhura ndozoenda kuona kumba kwake nyaya yebanga ari kutaura munhu aibhadha miti mufunga munozwa ishe miti kwedu inobhadhwa mirichisi aibhadha mirichisi vandosiya pabasa pangu zvinhu zvakadaro so zvimiti zvake kwabatwa mwana kana makambaza kune mwana wedu muzukuru wangu akabatwa nengwena akadyiwa nengwena tiri kutomutsvaka vandosiya pashopu pangu zvinhu zvakaita ndozvichengeta bva zvandoora zvakautaura akasiya zvimabhadhi zvekubhadha miti ndizvibanga rari kutaura nhasi kana munin'ina wacho akabvunzwa kwamambo akatotaura zvinotoita zvake zvake zvekutenake kunyepa kwese ndinoona murora kilometers and half ndinoenda kuona kuhura kwako haafambi mukadzi wake nandiri kana mubvunze kuti ndomuziva here kurora kwakaita ndakambomuona here kana ndomuziva kuti akamira akadidi handimuzive
saka kutsvaga kezvebanga zvese kwezvebhadhingi chezvemite bhadhingi kuona bamba kuna basane kilomita manyepa hata kilomita saka mukadzi wake hambo ende mukadzi wake hambofambi ende hamboni ende handimuzive sese kuti ndiendana mwana akabereka handimuzive haafambe aindaikana mbumoda kuti sabhugara kana mavite soda haafambi mukadzi wako akasafambi vakandoramba nezvo vandoramba pamba pawo ipapapo ini ndinozoziva kuti ndinogara mueri yaka aine zvinotaura kuti haafambe zvinotaura murume anga asikafambe kundonzwa chete murume haafambi chaina ndandisikatomuudzi kuti kuroroka akaita kwacho kuti abereke mwana ndomuziva here ini kana makomoto ndakasvika kana kuti wakanishedzere kuroroka akaita kuyada kwemupfumi kana ndikasangana naye munzira ndaindondariko kana kufimba ngondofimba usikamuzive haumuzivi handokufimba muroro aundigere nawo wangu ini naurundibikira sazvatozota kufimba nyaya ichaichaipe kuti semhuri hamuwirirani because kana mutonotaura kuti mini ndimi baba veni hamuzivi muroora iwewo mwana pawakaroora haunotorera baba ndozvokutoratidza kuti hamuwirirani chitoziva kuti kana munhu muchiroora is a family event wana mai guru mai nini wana tete wanani munoungana ini kana munini wako wakwasikato kuti wakaroora kana wakaroora marii kana mwana haatomuzivi vakatonditanga october ndakandagaramo ndisingalingi nawo ndakambonditora fertilizer yangu kumbari 2021 vachiti mari iripo vandazotora 5 bags dziya vakati uri kupfunzira unomba ipapa ndozomboda kulinga nawo nongoindodzitora pasina mari hadzidzi dzekutanga vatakandishamisa ndakati ndichifuraizwaiwe mukadzi wako wanga uchinyatsaumufadza here aine mukadzi wangudairira saka uripi ndati wanga uchinyatsaumufadza here mukadzi wako wanga uchinyatsaumufadza zvekuti mukadzi ari kufadzwa chayanga atsakura mabhegi kokusumuka nemunhu wakapedzisira kutaura naye 2021 munhu adakaindira raini baba wati baba wakapedzisira kutaura naye kuna 2021 handiti mukadzi wako wosumukira kuti ndadetsera nemunhu wakapedzisira kutaura naye 2021 ngatiputse muchato wedu ngatiputse izwa ngatiputse muchato nenyaya yemunhu watagara tisikatauri naye zvinomika sense saka mukadzi wako uchienda kumba kwake nenyaya yekuti munhu iyeye andituka kotosumuka aiwo usatirakidze ubenzi wako munomba hakuna zvakadaro mukadzi wako iwewe haana here zvaakaona pakufa kwemunin'ine pamwe ndo zvakatizira wemutoroti mukadzi wako muri miga maitaurana kuti nenyaya yemusha saka pakarongedza mungoripo kana tokandosvika aenda saka ukatomusiya yako uchirongedza chiendako ukatomba nemanebhasi ukatomba manebhasi kuti mukadzi akuda kuenda kumba kwedu otobatsira kurongedza womba nemanebhasi saka makaronga then wayakomira pamberi apa ndazoti mukadzi wako wakaenda ndikubuda ndikutera bakutaura ichokwadi taura ichokwadi bambo musatipedzere nguva ndikunoda kushandisa nyaya yedu isu tiri pekuti kusataudzana kwababa wako haingawe reason yekuti mukadzi wako asiye musha wake ndopane nyaya yedu because iwe reason yako yekuti mukadzi wako wakaenda because baba munini hapana nyaya zvekukumhana zvenyu zvamamubidere kwavanhu vagara vasingawirirani saka muri kutsvagirana nyaya saka zvekuti ndingaisa kuvhura kuti imi bambo imi simungaivamo nezvondaona ndovhura kuti you deserve kuti mupiwe mombe 4
dzekuti azi makumbo handisi kuona zvakakodzera. Endai mugadzirisane baba nevana vake, mutaudzeni zvakanaka, because ndikakuti bhadha vamombe 4 ndawedzera uvengo hwenyu. Baba muri munokukama. Apa muri baba nemwana, muri baba nemwana, asi nyaya dzenyu munodziziva asi hamusoda kubudisa pachena. Hamuna kutanga kukana nenyaya yekufa kwemunhu, makatanga kukana nemafertilizer ekumbali. Kufa kwemunhu kwazouya kuwedzera pamusoro, dambudziko ragara riripo kare ramunosoda kutaura bene. Iwo baba unobvira kuti taura kuti wakajuta mwana fertilizer kumbali. Handina fertilizer ndakatora chefu mukawaina chinhu chema kumasira ndikutengesa zvangu ndichengetere ndikutsvaga macustomers angu atenge ndokuchengetera mondinorara inini mushedhi. Fertilizer yake haina kana mbobvisa akatengesa fertilizer. Baba wangu akatora 5 bags. Fertilizer yake akawaina fertilizer yake chokwadi kubva kugoko akaisa mushedhi mutaigara pamdzidzi munoziva mdzidzi akatengesa fertilizer yake. Mudzimai wangu angatori mudzimai wangu ndanosatori kumusika toita zvomusika akatengesa fertilizer yake chitoita zvofira haire pane fertilizer akabiwa kana kuti akatengeswa ini ndeitoda kutotengawo bhegi refertilizer bandanonoka kutengesa zvinhu zvangu mabhanana abati bhegi rangu chindipai nditengese ndikati ano tora amai wake mudzimai wangu inabati pai mwana atore bhegi raatengesa aende kumba vandotengesa bhegi rakabva aenda kumba. Uyu inini ndirekwamura uyu ndekwasanganza handingaiti daka nemwana uyu ari kukura nemakore ndakaberekwa inini kandikapunza chitupa changu ndakaberekwa kuma 16 ndoita daka neuyu nhasi kukana naye kana kurora zvakati kukana naye kwete kwete. Ngadzidze hake iye ngadzidze izvi chifika ngadzidze kutaura mukanwa kuti izvo ndiri kutaura zvizi munhu ndiri kutaurira zvinoita rada zvinoti handingasviki kunopedza mari kuya kuno ndichimupomera kana ndichimusakara aiwa ndaitozendondosiya ndikumba kundichindosengeta zvindiri kuita izvindatoresa basa rangu handingafambiri zvakada sokuti andomupomerera ndinoda mari yake aiwa mari inenge handikuindi kana kuita sendosenza yangu inini ende izvo ndiri pana kukura panditi handizivi chinozi jeri kana chii kana chii kana mhosva dziri pandina mwana chida hagoni kutaura chete agoni kutaura. Isusu tiri kuti kana muri kukana muri mhuri svesvai mazwi aya munotaura, because mukasasvesva mazwi ndo pamunosvika. Uyu akutiwo mukadzi wangu ari kumusha because of you. Imimi muri kutiwo imimi uyu zita rangu rashata nenyaya uyu kuti uri ndakauraya munhu, but tiri kuti kanyaya yekuuraya munhu ka inyaya yakati kurei because ine deformation of character, ine murder, ine chii handiti. Kana imimi muri kuti imimi nyaya iyi muri kuona kuti zveshuwa muri kudeform deformation of character handiti. Munokwanisa kutoenda kumberi kucivil court moenda kuclaima chii madamages. Yes, moona kuclaima madamages ekuti uyu munhu ari kuti chii ndakauraya chii ndakauraya munhu because inini ndikadzimana ndakuti kubhadharwa mombe 4 kubhadharwa mombe 4 handiko kuchadzima mazwi ewanhu. Yes, ende pamutemo ndizvo imimi endai mwete nyaya yekucivil court uko ngaiende mberi monoklema machii madamages edefamation zviri proper zviri pamutemo, because I am a bit worried ne1 nerelationship yenyu, 2 the circumstances surrounding kuzosvika pekuti mutange kugumana kuti chii chakamboitika mufuyu nyaya yake yakanyatsofamba chaizvo chaizvo here kana kuti hainofamba chaizvo chaizvo pane pandisiri kuona pasiri kubuda pasiri clear. Asi chifangane kubata nyaya yemwana wemunhu wekuti store kafira pamba pako umubata kuisa kweumwe. Ndosaka ndati izvozvo manje yakuda investigation yemapurisa neripoti yemapurisa kuti uyu munhu akafa uyu takaona akafa nezvakati nezvakati pakuda kuripoti yechi postmortem inodiwa ripoti apa kuti izikane kuti uyu munhu auyu chakamuraya chii handizvo. Kana pasina that report ka it becomes very difficult
ende imi muri tu ipapapo. It's your case against his case, your words against his words. Ari kuti ndakazviita iye muntu haana kuzviita. And saka to prove that toita sei? Hapana. So I cannot grant zvinhu zvakaita senge izvi muri kutaura izvi. Handikwanisi. Ini chandokwanisa kuti achende kuti ndemugare zvakanaka. Imimi kana nyaya iyi muri kuona kuti iri kunetsaka, endai moclaim kumbeuko. Moclaim madamages enyu a deformation. Because nyaya yekuti wakauraya munhu haisi nyaya ingangopedza. Just like that kungoti yatopera nekuti yapera nekuti wabhadharwa mombe. Saka you telling me kuti you will be satisfied nenyaya yekuti ukabhadharwa mombe 4. Saka mazuva ataura kuti wakauraya akatopera. Hainini chifi saka aiwa ndokubvunza kuti iwe are you telling me kuti uchawe nesatisfaction yekuti ndabhadharwa mombe 4. Saka mashoko ese ekuti nemweya uri munharaunda yekuti ndakauraya wapera. Nekuti ndabhadharwa mombe 4. taisa kuwakuru kuti vanhu vanofamba stage takabva kupasi tichisvika kuwakuru kana wakuru vanoti kutende kucivil court iye anotoita mari toita mari toenda. Ndosaka ndati pfurirai ndaimberi because pane element yechi pane medha involved and the medha yacho to me is not clear kuti chinhu chakafambwa nacho here kusvika pekupedzisira because paroda nina postmortem report kuti munhu yakambofanira asi handisi kuzoona zvese izvo. Ndosaka makutanga unongedzana ende kuti nyaya yebanga ite topical issue. Imi muri kutaura sekutaura kwamuri kuita kuti ndandi kudzosa zvinhu zvemufi wakuzviramba. Chakati wazvirambe chii? Zvese zvari kutaura chief manye inini zvinokumbisa hazina musingatifa. Izwai. Handina kuramba handina kuti ndosaka ndati pfurai chii? Because ndikuona pane criminal element. Haipa chief ini ndotenda kwamutsa kudzadzisa kufamba kuya kwamurika ndiko tipiwe nzira yekuti iye inini handina kubvuma. Ndaimberi ndikuona pane criminal element. Ini ndilo kuchena. Ndizvo ndokutaura. Saka ndosaka ndati inini kukubhadharisa kana kuti uyobhadhara mombe 4 hazvikuchenesa. Asi mainvestigations emapurisa ekuti munhu akafa sei nechi zvese ndo zvichakuchenesa. That's why ndabvunza ine kuti uyu paakaoneka akafa semhuri makaitei kuti mutsvaguridzwe kuti munhu angooneka akafa pamusoro mutavo ototora munhu kotowiga zvobva zvatopera. No, to me pane zvisiri kubuda pachena. Saka endai mberi. Right. Right, thank you. Endai mberi. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.